Ndobira. Amana ndakatora ini ndakati uyu mfesu uyu wejiu ndakati jiu yoga ore mudhara wandiri ndoto kubelieve ore mudhara kuti doyo zokoborana nene kuti ndindane chimuti regana nayo ininika ukatata tek nina wiwine because ini ndiriwe masikiti ndiriwe ngengenge mari dzangu ndinazo mote idzi andikwereti ukanona ndakabata magoldphone angu 10,000 mafoni to 20,000 andikwereti ukanona ndine watch 20,000 andikwereti suti yangu inini inoita 4,500 andikwereti siyana nini vesi yakaponyoka kuti ponyonyo zimino rinenge badza rakuponyoka siyana nini mfane yeudombo chaiwo siyana nini mbozi nini ka ndokupedzera ndokuti pwakanyi zvako zvemota dzinorohwa nemacredit card abiwa timhe pasouth apa netimhe palondon tozviziya batakanyara handombodi zvitaure waakutengesera Rolls Royce aidotonditengeserwo inini ndakati handiite zvimadhirizvo zvanzi wekudombo inini padembamba anorirashire kure pako unomuka makiseni mombe chiti muu siyana neni nyengengenge ndokuti kubvu ndokuti kobham ndokuti kubum ausfuda siyana neni ndezvangu izvi.